pandoda adaro baba wachivai vaisa central locking system pamurora okay asina kutora nguwa watoni tamanga pa National FM WhatsApp channel unga join eseko ingoto vari kuda kuona zvakawanda nyaya dzamakabatira nhasi mukati mekubvadzana kudzodzora dziri kuitika matima nawasenyika ino ndinoziva kuti matima nawasenyika manenge makabata chimuti ndinoba kutenda mburi yeZimbabwe bocha marange pakati bata chimuti haiwa takakuona isando munobata chimuti munofamba nacho vagari vepaneruwe nekwanisi ruvangwe haiwa takabvuma takatenda nyanga haiwa chimuti chakabatwa rega ndingotanga nenyaya ndinokumbira muri yeZimbabwe rega ndingopindira zvangu ndichiti paka bikita masvingo chifi mazungunya sabhuku nedure Zimbabwe inzwa inyaya iri pano okay kune mwanakomana agara nemukadzi wake kuroora kugara vese kusvika vaita vana vashanu makore nenguva nemhuri yandiri kutaura iyi pasina matwinzi zvinoreva nguva nekuratidza kuti imba yakatora nguva yakareba vanhu vachigara vese panoberekwa navashanu mwanakomana akaenda kuna baba achibva ati baba kune kufamba nemafambiro ari kuitwa nemudzimai wangu andisingagutsikani chinova chinhu chisingadiwi nemurume kana nemukadzi kunzwa kuti murume wake kana kuti mukadzi wake ari kutorwa nemumwe murume nemumwe mukadzi varume kana vakadzi vese vanotojambuka haiwa hapana ruzifarira muri kuti mwana uyu komana pabodzi kana mkazi wake vanga vane mhuri yakakura sei vana vashanu 5 baba vakati mwanangu masports ndokubasa ndinopedza ndakuchisa central locking system runyoka pamudzimai wako muroora wangu ndiye shkwe katya rushinyoka chakashamisa vakawanda ndechekuti mukadzi uyu aiswa runyoka mwanakomana achigara nemukadzi kuti kutanga kurwara kusvikira iye afa zvakaonekwa nemunhu wese kuti ndo marwerero emunhu anenge abatwa nerunyoka veukama kusanganisira nevana vababa vakabva vafamba vese ende pakazofa mwanakomana uyu vamwe vana vari kunzi kutodzoka pamba kwaitonetsa vakatozodzoka nokuda kwerufu rwemwana uyu ndobva vaenda muroora ndokuchisara pamba anogara about 400 meters kubva panogara vatezvara achigara pamba pake pakasiwa nemurume wake kureva kuti murume uyu zvaakafa mukadzi uyu yange veshirikadzi zvandoda kureva nokutaura ndezvekuti varume vakazokuvara kusanganisira nhasi vaviri vafawa kunove 1 muchairi nomumwe mudzidzisi anodzidzisa chikoro chiri apa chiri pedyo apa vairwadziwa nechimiro chemudzimai uyu vachirwadziwa njava yei kuti vakatarisa vanochiva body structure beleza pane imwe language inoteerwa namakayu kuti vanhu varwadziwa apa nokuda kwei good haiwa ichokwadi ndasimbisa zvadaro murume uyu afa mukadzi uyu akasara iri shirikadzi vakawanda vanga vane chokwadi chekuti mukadzi uyu hana murume vadzidzisi madhiraivha nevagari vemunzvimbo iyi vaiende vachinotamba nemurandakadzi uyu semurume nemukadzi chikonzero achisina murume pane 1 akarwara wokutanga anove muchairi zvikaonekwa kuti runyoka vakafamba vakabata zvavakabata vanhu vakanonoka kutaura nekuendesa kunorapisa munhu kusvikira munhu afa asi zvakabuda chikwadi chekunzi ndopa akatambira saka mwana anowaka muridzi wemudzimai afa dhiraivha mutyairi afa iko zvinozvi kune mudzidzisi anodzidzisa ticha anodzidzisa pachikoro anga kutodzidzisawo kumba ikoko primary akudzidzisa mumba ikoko ndobva hakwa zvakare ndokutaka kurwara veukama nemurume uyu vafamba ndokuzvibata kuti aiwa mukadzi uyu ndozvaari asi haana kusorinyoka nani nemurume wake akasorinyoka nababa musambotenderera endai straight munosvika moti tauyawo tokumbira uregero kana kuri kutadza tinozva takatadza murume akabva aenda nehama dzake ipapo vachibva vasvika pamba ndobva vasiyirwa munhu uyu pamba semurwere vasiyirwa murume uyu semurwere ndokuenda kuna sabhuku akati kana muchinge makwira matare chiendai munotora murwere
nyaende kubateredze mosa kusvikira sabhuku vateura nevanhu ava ndokusvika sei vateura nevanhu ava ndobva vazviti kuna Tezvara tiri kukumbira muroonore munhu uyu. Tezvara vakati iwo munhu ndoroonora ndiri kukumbira mombe dzing'onda 2 ndiroonore munhu uyu. Ndokubva vakati mombe 2 ndokubva vasiyirwa murwere pamba. Tauya nemombe dzenyu idzi 2 plus munhu wacho uyu achiri kutaura akati hama dzangu kana kuri kuti inini murume aramba kuronora ndikafa ndiri kuda kuti muzopiwa mombe dzinokwana kuti 10 nemunhu uyu nokuti ndiye andiuraya but ndabvuma mhosva kuti ndakakanganisa kana pane zvamunoda tokupai asi ndorarama. Okay. Baba Isabel mataura kakuti mwana paakarwara veukama vakafamba vakabata kakuti runyoka. Right. Kuzoti truck driver pamwe chete kana teacher ava vairwarei vainzwei? Kuzimba muduma, kuzimba makumbo, kuzimba matumbu, kusaenda kuchimbuzi nenguwa. Zvatinodya izvi zvine nguva yekugara mudumo zvose zvingazvidarika. Right. But the central locking system inenge yasunga. Inenge ravhara. Hakuchaendwi. Paribe chichabuda. Pachiribe chichabuda. Mimba kuti zvadaro mukoma wangu murwere asiwa pamba mombe dzapatharwa haana kuda tose munhu ndibva sarai ari pamba ipo aguduka baba veukama vakati aiwazve zvamakataura kuti makaita imimi tikakupai mombe dzenyu but munhu wedu afa ende kukupai kwatakaita mombe zvinoreva kuti makabvuma kuti ndimakaita zvinhu izvi asi mumwe wakubvuma ko kana vatezvora vakaisa locking system pamurora murume wake ozofa zvinoreva kuti iwo havakaisa central locking system iri yavo vachiti mukadzi wavo nokuti dai vakati hasi mukadzi wavo vakaisa system iri yemwana aisafa ende ivo baba vakapinda ipapo vaigona kufa chikonzera vasivo valoka saka vakaloka vachiti iwo mukadzi wavo ndokusaka mwana akaita sei akafa afa murume uyu ndiye ari kumochara anogona kuburitswa nhasi aita kuti nyaya ibudei. Upi teacher uyu mudzidzisi uyu so zvadaro achibvanzi neveukama hama yedu yafaka andimaka zvinoda ruda chii tiri kudawo mombe 10 chokutanga motanga matidzorera dzatikakupai dzedze hadzina chedzikashanda tiri kudawo mombe 10 baba vazokwanisa kubudisa mombe 3 nembudzi 3 mombe dzisati dzakwana so tamirira tinzwe kuti vachakwanisa kumuviga here. Tabva ipapo pane varume 3 vakakwanisa kuenda pambapa vakanofugama vachiti baba hatisati takurwara zvedu tine zvimwe zvatiri kungonzwawo takatamba nemurume wenyu nemuroora wenyu amutikwanise here kuti muite sei mutisunungure pakatipo pane maticha kwozoita vamwe mukoma KB kwanzi urusangana nemurume wokuti nokunongomona ari ziyo muvhileji umu ari ziyo vanomubvunza kuti chii munhu achikonewa kudai 25 apo mukoma KB vanhu vari kuti iwo muroora wechiita sei naye udzingwa here munomo ko kana adzingwa vanyanyise ndiwe Zimbabwe kwaari kuenda ikoko vanhu ikoko haazivi achidzingirwei muroora dambudziko rake nderei ane mbosva here atyora mutemo wenyika here wenzvimbo haana wana umwe murume akangogara akabata shaya umwe ari pakati pevanhu nongoona kana akavhura doro ari pere ungosimuka kwaipototaka kutoziva bege kuti apa something wrong kwanzi mamotoudzana tokomana kama asina kumira kana pane anoziva ngaangoenda kumudhara wemunoti sei munotaura musati marwara apo mudhara haasida kuteerera zvese aiwa mudhara zvakariziko ari kumba kwake hakuna vari kuenda ndizvozvo endika kana ukaenda ikoko hapana tingati kudiniko hapana mukana unoziva kakuti unobuda wekuti uchapora kana uchirwara nokuti pane munhu akatoita sei pane vakafa akatofa saka iwe uchapora mushure mekubhadhariswa mombe 2 ko iwe usati waina nechinhu. Amen. Rega tinzwa vade vateerere kuti vanoti kudini masingo nasi mabatwa neiko masingo province muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo pana pakeketika kuzaka kune murume nemukadzi vakaroorana vachibva vaita mwanakomana wavo. Mwanakomana wandiri kutaura izvi pachitiko chaita kuti chiuye nhasi mwanakomana ane makore anokwenda kuita 15 years 15. Mwana uyu baba naamai vake vakarambana vakasiyana nemwana uyu vakasiyana mwana uyu aine makore anokwenda kuita iwo 6. Murume uyu achibva tiye akuenda kunze kwenyika ndoko akunotsvaga basa rekugara. Baba naamai vemurume ane mwana uyu vakashaya vese ndokubva apa anzvadzi yababa vake vandove vatete kuti tete garai nemwana wangu uyu. Tete vagara nemwana uyu
tete ava avana kumbobvira vagara nemurume upenyu hwavo. Tete ava havana kumbogara vaita mwana, asi vagara izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita. Mwana uyu ane 15 years, iwo tete vane makore 55, 55 years. Ndio vari kugara nemuzukuru oyo. Pamba vari kugara vanogara imba imwe chete nemwana uyu, vanotosheya imba imwe chete, ndo yavanorara kubva mwana aine 6 years kusvika nhasi ane 15 years. Inzwai mhuri yeZimbabwe, inzwai vana vechimoti vachirara imba imwe chete kudaro. Mwana komana nambuya ava mumwe neumwe airara pake, ende mumba umu hamuna mubhedha, vaishandisa rupasa, umwe kwake uko umwe kwake uko. Mwana anoti ndiri mumba umu ndakatanga kurota ndichiita bonde but nemhuka. Anoti ndakarota mombe, ndakarota mbudzi, ndikarota imbwa ndichiita bonde nazo. Pandinomuka mangwana makuseni ndinotogeze kuratidza kuti pane zvandanga ndichiita, asi dzirope. Akazoguma akuti iye zuva raanenge arota, tete kana kuti mbuya vanomuka vachiseka vachibvunza muzukuru kuti warotei nhasi muzukuru. Kusvikira vazomuudza kuti muzukuru, zviri nani uite inini mukadzi pakuti uite mukadzi zvipfuwo. Asi haana kuvaudza kuti ndo zvandiri kurota, achibva aona kuti zvapindirana. Tete vakazoudza muzukuru kuti muzukuru, iwo ndiwe murume wangu, andinoziva kuti kana ndiri mbuya vako ndiozve murume wangu. Aiti kuseka sezvinotaurwa kunzi muzukuru mudonzo kuna mbuya. Vachibva vamuti muzukuru, ndoda kuudza zvinhu zviri pachokwadi. Inini mumba munomu amupinde murume, andiite bonde nemurume, andirare nemurume mablankets angu. Wai chandinokoshesa ipapo, pane pilo yangu izvi ndo pane upenyu. Pilo yangu haitenderwi kuiswa musoro nemunhu wechirume. Kunyangwe iwe ukafarisa sei ungapinda mablankets angu, asi pilo yangu usaise musoro pairi. Ukaisa pilo musoro wako papilo yangu, wandiuraya, ndinofa. So mbuya vakaenda kumukando, vaenda kumukando vachibva vadzoka, muzukuru ndiye angatobika. Anoti mbuya vakasvika vachiratidza kuti vakatsamwa, kana kuti vakaneta, kana kuti havasi kufara, vachibva vatosande pachikafu ndobva vaenda kunorara. Pandakatendera kutendera kwandakaita inini, ndakatendera hangu nevamwe vakomana kusvikira ndazoenda kumba kunorara. Ndapinda mumba ndichirara, usiku takapindirwa nemumwe murume akarova dhozi nesimba, achibva aisa tochi zvikanzi munhu wese rara pakarara. Mukomana achibva anzi izvo rara ipapo, ndobva asungwa maoko nekumusana, achibva aiswa uko akarara. Mbuya vachibva vabatwa chibharo, mushure mekungonzi angochema chete ibanga, ende chokwadi banga racho ange ainaro. Mbuya vachibva vabatwa chibharo, vabona chibharo mbuya vakachema vachiti muzukuru wangu, inini ndatofa. Ichokwadi kuti ndakatombokuudza kuti anditenderwi kuita bonde nemurume, nokuti murume wangu ndanga ndinaye. Asi kubatwa kwandaitwa bonde uku chibharo uku, ukazonzwa ndichinzi ndarwara kana kuti ndafa ndisina kurwara, munhu anogona kundimutsa kuti ndisafa ndiwe. Sei unokumbira vanhu vanenge vari mumba, sekuziva unoita kuti kana munhu achinge afa mumba mune vanhu vakuru vanenge varipo vakachengetedza mutumbi. Unokumbira vanhu vari imomo, ndobuda woita bonde nini, ndinomuka muzukuru kubva kuvafi. Mwana pakafa mbuya ava akachengeta nyaya izvi, vanhu vachimhanya toviga here munhu asina kuendeswa kuchipatara kuti anokwana dokta. Apinzai vakuru vaone kuti kuendesa kuchipatara hazviripi maexpense here ekutsvaga motokari nokuzotora mutumbi wakudzoka. Vamwe vanhu vakawanda kumamisha uko vanoviga munhu vasina kushevedza dokta kuti akonfirm kuti aone kuti afa here. Nyaya idzi dzikawanda dziri kuitika kumamisha. Mwana pari kuitika zvinhu zvese izvi ane nyaya yake mumusoro, mashoko akapiwa nagogo. Mwana uyu baba vake naamai vake vakasiyana, ari padhuze mukati menzvimbo iyi ndaamai vake, nokuti mai vake vakatoroorwa nemumwe murume vatove pane mumwe musha, but baba vake vanotumirwa shoko vari kunyika yekusouth Africa.
ava nditete hanzvadzi yababa yogara nawo tete vakafa nokuda kwekubatwa chibharo here kana kuti vaitorwara? Tete vakabatwa chibharo vakangoti zuva 100 vakati ndinogona kurwara nokuda kwenda zvaitwa izvi kana kusarwara but kungonzi kuti ndogona kungofa nezvakasiyana. Asi ukazonzwa kuti ndafa anogona kuti inini ndimuke ndiwe. Asi nzira yaunoshandisa kuita bonde neni asati chizoita sei kana kukumbira vanhu ava kuti ndinde utiwaza ndaidegera na mbuya ava pane zvandaiziva but ukapiwa mukana uyu ukaita bonde neni muzukuru handife ndirorarama nokuti ndiwe murume wangu. Asi vaisamudza zviri straight kuti uri murume pakuita sei vaitora nyaya yekumuudza kuti uri muzukuru wangu uri murume wangu. Mwana uyu akazoudza mai vake mushure mekunzwa mashoko kunzi paitika rofo. Audza mai vake ndo vakazoshedza veukama kumurume uyu pamba pane rufo kuti uyai pana pamunzwe zviri kutaurwa nemwana uyu. Mwana ndokuti bvu nyaya yese ati bvu nyaya yese vanhu vakatemesana musoro kuti vakomana poitwa sei varipo here vanoti chokwadi kuti mwana uyu ngaapinde mumba umu aite bonde naamai ava vagomuka. Pataurwa mashoko aya pasati paita anopindura amai vemwana vachibva vati mashoko mataura bati musati mapindura kunyangwa vane mhuri vane nyau vane mhinduro dzavo inini amai vemwana regai nditenge kupindura mwana wangu aite izvozvo mukaita izvozvo ndokusungisai kuti muzive mashoko aya ndinda kuudzai kuti muite plani. Asi shoko riri kutaurwa nemwana wangu ariite mwana wangu aite zvinhu izvo ende mwana wangu auda kutofambwa naye zvinotoratidza kuti mwana uyu aishandiswa. Mukanzwa mashoko ari kutaura ndeyekuti aitora kuti achita bonde nemhuka ende paarota mai ava vaitomuudza kuti wewe une zvawarota nasi ndiudze but mwana haana paakapindura. Toita sei mukati mekunetsana nepfungwa dzotoita sei vanhu vakatizvo ngatiwirirane kuti munhu uyu asati afa nokuti hapana dhokta kana chiremba akonfirma munhu ngaaitiswa kupi kumochari motokari ichibva yatakurwa tiri kutukana here tiri kutukana here saka ndiite sei ndokutakurwa mutumbi ndoendiswa kuchipatara waendiswa kuchipatara dhokta nekuita zvinhu zvavo zvikanzi munhu afa munhu noendiswa kumochari zvikanzi vakumbira tikwanise kuviga munhu uyu tisati tafamba ngatifambei vachibva vafamba zvikanzi inzwaika mwana uyu ndiye anga atori murume wamai anga achishandiswa nemubatsiri. Ndasiya zvimwe zvakare mwana uyu mutumbi uchiri pamba mwana akabva kuzvimba mutezo achichema akaungana pane vanhu achitedza kugara achitedza kumira nguva yaikuti baiwe ndakurwadziwa paita saini yekuti mutumbi uri mumba umu waigudubudza kofi urimo imomo. Zvikanzi nemubatsiri mwana uyu akatemerwa nyora ende munomutarisa ndokutariswa nana sekuru ndokuti kuti ane nyora dzakawanda 3 dzakatemwa magrupu 3 but dziri mbiri. Imwe yakatemwa apa dzimwe zikatemwa apa dzimwe zikatemwa apa kuti asi dziri 3. Mwana uyu panyora ipapo ndo pane dambudziko musati kufa kwaita amai ava ane rimwe dambudziko liwa kana takwanisa zvakaitwa pamwana uyu panyora idzodzo amai rege vaende nezvavo mwana asare nezvake. Asi mwana uyu zvakaitwa ndezvekuti kana tisina kukwanisa kubvira nyora idzi mwana uyu anogona kuti kufamba kwenguva anogona kufa zvakare nenzira iyi kana kuti akararama haite mwana. Saka ndiri kukumbirawo mumbondipa mwana uyu ndione ndikuzvimba kwaari kuita uyu mondipa mwana uyu nevamwe varume timbopinda mumba umu tione tikabvisa zvinhu izvi haakwanisa kuita zvakanaka here tikakwanisa kubvisa zvinhu zviri pane nyora idzi izvezvi mwana anogona kutomhanya pavanhu ipapo zvinhu izvi ndo zvakabata. Asi mutumbi watete uchiri kumochari izvezvi izvi zvakaitika sati aenda kumochari ka ndakanda zvisiya ndo paakapinzwa mumba ndo paakasvinwa akabuda makonye 3 avari kuti ane rudzi aive nerudzi rwemakonye makonye anonzi ndowa. Ndowa ndodzabari bati tiri tuduku. So ndine urombo mhuri yeZimbabwe amai ava vanoti ivo nekuti amai vemwana ndo vazoudza nyaya izvi vachiti mwana wangu kunyangwe iko zvinozvo akufamba but upenyu uri kuyama mwana uyu achararama here kena kuita mhuri vachibva varambidzwa kutora mapiki echikonye utu tukaburitsa utu but amai ava vakazotora mwana uyu vakaenda naye kumba kwavo but mwana achipedzwa kusvina mukoma KB kuita senge munhu anga asingarwari
angatowepo but kutaura kuti kwatira zvinhu zvakaitika china chapera ichi amai ava vachiri kumochari veukama kwanzi vari kungoitana kuti toendera kunotora mutumbi wakomana toendera kunotora murume warume apa pamusha pari kunzi pane chi pane rufu so munhu asati atorwa kumochari saka amai vemwana vari kuti Zimbabwe ndibatsireiwo nezvakaitika mwana uyu baba vemwana zvakare nguva iyo yatiri kutaura iyi vari kuti ivo handisati ndaona zvakakwana vachiri munyika yeSouth Africa avasati vaita sei avasati vauya ende amai vari pai vari mumochari saka vaukama kuti asi kunonzi vari kuti hatina zvakakwana zvokuti munhu abude mumochari nerufu chaizotwa panapa saka vamira vachitiri kumirira hanzvadzi yacho iri kubva kusouth asi mwana abva atorwa naamai vake mubatsiri ari kuti kusvinwa nokubuda kwakaita ndowa pamwana uyu apora apa chisina kuonekeni na tete akanotaura mashoko ekuti oti kana ndakwanisa kuti zvibude zviri pamwana panyora uyu mwana achave right asi mashoko akataura ekuti kana tikabvisa right zvakaiswa mwana uyu mukomana anogona kutadza kuzoita mhuri no akati tikabvisa tikakundikana kubvisa zvinhu izvi mwana uyu anogona kurarama asi kana akararama anogona kusazoita mhuri kana takuti kana kubvisa saka akazobvisa mushure mekusvina munyora idzi zvichibva zvabviswa kureva kuti ari kuti pazvese mwana uyu right but amai vemwana vane question mark vari kuti Zimbabwe vana vedu kutadza here kuti kana vatete vachigara vega vapiwe mwana kana kuvaendesa kuhama dzemurume kana kuvaendesa kuhama dzangu nokuti zvakuitika ikoko hazvina kunaka right now amai vemwana uyu vakatora mwana uyu ende vari kuti amai vemwana uyu kana mutumbi wauya mwana wangu anokwanisa here kuenda kurufuru kunoonekana na tete vake asi tete vakasiya vateurako kuti muzukuru kana ndikafa ukakwanisa kusangana neni ndinomuka saka iko zvinozi confirmed doctor kubva kuna kudokta vakafa sei tete pavakabva kumukanda wakauya vakatsamwa iririyo zuva rakwazobatwa chibhanga ndo paasiri kuziva ipapo kuti vaitoratidza kuti vanga vane munhu wavo wavairatidza kuti munhu wavo vasingamubudire pachena kuti inini zvinhu zvandiite saka vanenge vakatomopiwa warning nokutomboda kuitwa zvinhu izvozvo ndokuuya vakakanganisika ende munhu iye akabva atevera ende munhu akapinda mumomo mwanakomana anoti handimuzivi asina mumuna kana kuti mwanakomana hana here kurarira piro yakanzi natete piro iyi haishandiswi ndo patisingazivi mashoko ari kutaura ndekuti mumba vakapinda munhu hai Zimbabwe zaka rinopisa masvingo chirongwa chino pochengora segment part 2 paka shurugwi zvakare sorry shurugwi ndangoti ndingodarikawo nekuzangu tinotenda ichi chakamira sezvo icho kwadi muri yeZimbabwe rikanditaura ndiri mukati mekushevedzera kuti izvo vanhu vakanga vakaungana vari mukati mekuchema vari parufu pane mumwe musha bati vari parufu kudaro zvakanetsa vanhu vakawanda ndezvekuti izvo muso kuti izvo vanhu vaungana paya vari kunzi munofanira kuti mutaure kuti izvo hapana zvikweretere vakakweretera mufi kana kuti vakakwereterwa nemufi hama dzisati dzaparara hama dziri pano kana pane zvinoda kubhadharwa zvigobhadharwa kana panoda zvinoda kuti ivo vekwama vabhadhare kana kubhadharwa zvagara zvinotenderwa parufu kuti zvikwana kana rwaitika ngapataurwe zvakanga zviripo zvikwereti kana kukwereterwa zvigogadziriswa kama chiri vakaungana kana varipo vanobhadhara vobhadhara kana varipo vanoti aiwa nokuona kuti ndakakwereterwa munhu akafa aiwa zvadarika asi chokwadi ngachibude pavanhu ndo pakasumuka Sawira achiti ndine tsamba yandakasiyirwa yandinoda kuti ndikuverenga ndo kubvanzi Sawira sumuka vanhu vakati ndandele vakagara ana bhozho vane varipo ana bapatu tobva simudzaka nzeve yes kukana chanzi chiri kuverengwa pano chinofana kuteererwa nevanhu ndo kusimuka mabharani apiwa mandimazi mukomero mabhuku right pamusoro vedare utungamirire ndevari pano tsamba yandakabata isa Sawira ndati ndiverenge Sawira akabati handiverenge muvillage muna secretary asi tsamba ndinayo ndakuchipa secretary aite basa rake rekuita sei rokuverenga secretary robhatiwa tsamba ndasiya tsamba iko hama dzangu kuti Sawira ugosvitsa nyaya iyi handidi mwana anofira musango Nengi Joseph Marimira ari kumba kwa Nengi achinzi mwana wa Nengi mwana wangu anofanira kuti auye kumba kune vamwe amai vake
iwitness ndanga ndisina maitiro kana matauro nokuti yaive mhosva yaizondinetsa but ndikukumbira sawira kuti muzotora mwana uyu auye kumba kune vamwe itsamba iri kuverengwa parufu yasiya yakanyorwa nemufi mushakabvu murume ari kugara nemwana uyu waanoti ndo second born kumba kwake anga aripo parufu ari kuzinzwa mukadzi wemurume iyeye akaita cheupombwe nemufi aripo parufu ari kuzinzwa tenoroshi uri benefo sepeniti makanaka wadenga tenoroshi mukombe keibhiri parufu pakaungana vanhu pakaita runyararo kuti kusanganisira baba vemwana uyu vakanyarara sabhuku ndiye akasumuka kati tinozviziva kuti tiri parufu pasati paita munhu ari kudavira kana kupindura ndiri kukumbira timbopedza purogiramu yese iyi kana yapera kana pane vane mashoko vada kuti aenderere mberi tozomataura nyaya ndiri kutaura mukoma kb yakuchida kutaura darika 2 months zvaitika kubva pataura sabhuku parufu kuti izvo kana pane vachazoda kusimudza mashoko tozosimudza hakuna atataura mukoma kb baba vane mwanakomana ari kumba wavaiti mwana wavo akaverengwa mutsamba kuti mwana wepano ngauye pane vamwe havana chavakataura varizi amai vemwana wacho vanonzi mukavabvunza vanokuudzai chokwadi havana chavakataura varizi murume uine mukadzi wake vari kugara nemwana wababa vakashayika havana chavari kutaura havazi kunetsana vakanyarara mukadzi wepamba anova ndiyane murume wakafa asi yanyora tsamba yekuti mwana ari kwanhengi mwana wangu vakangonyarara vese varizi izvo zvimuvhileji mungorizi hapana kutaura nyaya iyoyo mwana akura sei mwana akasiwa nemushakabvu 14 years mwanakomana 14 years mwanakomana 14 years kana chichesa makore ake anoda kuenderana netsende bhoni yababa vakafa but kumba kwana baba vari kugara kuchinzi ndokumba kwavo second born ende kune vana vangani ikoko kwa baba kwaari kugara iko zvino mwana uyu kunonzi kwa baba vake kune vana 4 but kunoku kwacho kwaari kunzi ndekwake kune vana 6 ende baba vakafa ava vakuru by far kudarika murume uyu wavakanopinzira mumba saka nyaya yakanyararwa ani nyaya iyi munin'ina wemufi ndiye akuchiisvitsa isati yasiri zvokuita nokuti mufi akanyora tsamba takaiverengeswa hama takazvinzwa toenderi kunotora mwana kwawacho ane mwana ari kuti mwana wake anoti chii akachengetaka akapindirwa mumbaka anobvazera ndiani imhosva aichengeta mukadzi kuzvitakura zvese kusvikira mwana asvike pa 14 years ari kuendeswa kuchikoro ari kudya nekupfeka plus kurwara asi mwana wake kune gomba rakapinda mumba muridzi akaita nyaya yakafa tasara tisu hama yakatizivisa kuti ndinotora mwana wangu tikasaenda imhosva kumufi tikaenda imhosva kokunoda kubhadharwa anobhadhara ndiani mushure mekuviga hama yavo vakambozoenda here kumukuru wedunhu kuna sabhuku ishe kuti vanosvitsa tsamba iyaya yakaverengwa kuti ndo zvakasiwa zvaitwa nemushakabvu mukoma kb zvandataura kuti vanhu vese vakatsika pabhireki munhu wese akangomira akangotarisa kuti kunotangwa ndekupi vanhu vangaone tarisiro yekuti akapindirwa mumba anogona kutanga iye kusimudza noise but akanyarara saka kushedzera kuti mhuri yezimbabwe ndibatsirewo ini ndiri haba yakasara kana iri mhosva ndini mhosva but ndinonoitanga sei kana riri demo ndokanwe redemo romwe wakafa isiri yangu rega tinzwe vedare kuti vanoti kudini ndopaipai patinokudzai kuti bhadharai malaisenzi handiti muteerere nhepfenyuro yenyu yechimuti mune zvakanaka tine mashoko radio you are eligible to apply for an exemption. Here is how the process works. Step number 1, visit the nearest ZBC office to initiate your exemption process or application. Then step number 2, bring the following documents with you. Number 1, their vehicle registration book must be in your
your name. All right. Okay, then your national ID or any form of national identification. All right. Step number 3, a ZBC inspector will accompany you for a physical inspection of the vehicle. Step number 4, if it is confirmed that no radio is installed, you will complete and sign a declaration form. Step number 5, your exemption will be processed and updated in the system immediately. Once that is done, you may proceed to purchase your insurance cover note and obtain your Zinara vehicle license as usual. Contact center numbers WhatsApp 0776 440 830 0776 440 830 0776 440 830 or 0713 348 403 0713 348 403 0713 348 403 or call on the following number +263 8612498610 +263 8612498610 +263 8612498610 ndio ka process ya mutevedzera kana muchidaka kuti muwane ka license kuva ku ZBC apo radio yako inenge ka mota yako inenge isina radio kunyanya ku motikari idzo dzinenge dzichangopinda